Tsika mweya mutsvene uzotishambidza Jehovha. Tsika mweya mutsvene uzotishambidza. Tsika mweya mutsvene uzotishambidza. Mweya mutsvene uya uzotishambidza. Tsika mweya mutsvene uzotishambidza. Tsika mweya mutsvene uzotishambidza. Mweya mutsvene uya uzotishambidza. Tsika mweya mutsvene uzotishambidza. Tsika mweya mutsvene uzotishambidza. Mweya mutsvene uya uzotishambidza. Tsika mweya mutsvene uzotishambidza. Nezuro kana bwana mkana tichitenda uya kwedu pano tichitenda vana vane machena vakatanga nebasa musi wechina pano kuti vanhu vese vakauya musi wechina vakagona kubetsereka musi wechina, musi wefriday kusvikira nhasi. Saka tinotenda nevaprofita sezvatinogara tichishuva bhaibheri shoko raMwari rinotaura pamusoro pevaprofita kuti vakanga vachienda ivo vonotanga ivo kubayira zvipiriso zvezvivi zvavo, ende zvivi zvavo vaprofita zvinonzi zvaibayirwa nebhuru, zvemunhu wese mumwe nemumwe zvaizobayirwa nembudzi, zvaive zvipiriso zvezvivi. Haleluya, amen. Saka hakuna muprofita aibayira chivi chemumwe munhu asati abayira zvake, aitanga abayira chake chaibayirwa nebhuru. Ndobva ndaona sekuti changa chakakura zvoreva kuti minyengetero nenguva yekunamata zvemunhu mukuru zvinofanira zvakawedzerwa. Haleluya, amen. Nekuti maari mune kuzvikumbirira nekukumbirira vanhu, maari mune zvakawanda zvinotakudzwa pamafudzi, mune zvizhinji zvinorema. Kana munhu usina kudaidzwa naMwari pabasa raMwari rinokunetsa, unogara uri complaining pastor anogara achingonetsa vanhu nemacomplaints, because nzeve dzako dzinonzwa zvenyika hadzinzwi zvomweya, nokuti zvomweya hazvikuparadzi, asi zvenyika zvinodii? Zvinokuparadza paunozvinzwa. Asi zvomweya, kune vari kurarama panyika ino yenyama, asi vachirarama pamweya havana matambudziko, nokuti vanogara vari pamweya, vanogara vachidya zvomweya, vachisangana nozvomweya, vanogara vari murugare rwomweya, nekuti havanzwi zvenyika ino. Haleluya, havanzwi kuti zvanzi iyi, havanzwi zviri kurevei, vanogara vachinzwa zvinoita kuti varambe vari pamberi paMwari. Mwari kudenga vane nyasha vatiitire zvakanaka. Vaprista vekudanwa naMwari havana dambudziko pakufamba nekereke yaMwari, nekuti vanoziva zvinorema, vanozviziva kuti isu takazvipira kuva zvapupu, takazvipira kuva zvapupu. Haleluya, amen. Kana bhaibheri chidudzira zvakanaka pamusoro pechapupu, vanonzi pane vana rechirungu rinoti matiya, kureva munhu asarudza kurwadziwa kana kufira chimwe chinhu. Haleluya, amen. Munhu asarudza ndo zvinoreva uwitness uri kurehwa hwezvapupu, kureva vanhu vakasarudza kutambudzikira kana kufira Jesu, nokuti vanonzi isu tiri zvapupu zvake to. Kutayambirwa kare ndipita anga akuparidza kuti nesu tiri zvapupu zvake to tose, achizadzisa shoko rakanga rati ipapo kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu muchava nesimba mova zvapupu zvangu, kureva kuti isu takazvipira kutambudzikira kana kufira Kristu, kutukwa, kupfirwa kumeso kana kusangana nedambudziko ripi zvaro nekuda kwaKristu, ndokunge tiri vekudanwa. Saka litmus paper yacho yekuratidza kuti wakadanwa ndeyekuti kana uchisangana naizvozvo zvekutambudzikira Kristu, unoregedza kushumira Kristu here kana kuti unopfuurira mberi zvakadaro zvisina kudaro.
Haleluya. Haumezhwe nemunhu kuti baba ava vakasimba zvakadii paukristu hwavo, vakatestwa here, vakaitwa tried here kuti vazonzi ndiwo vhasiya. Nekuti kana vasina kuitwa tried and tested, munotambudzika navo mberi, rinova dambudziko pachinhu chekuti mutambudzike nevana. Haleluya. Anogara achingoti ndanzi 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 ndanzi. Hakuna munhu anonamatira kukudzwa. Ukanamatira kuti ndichanzwa zvakanaka uchatinetsa. Because anotaura zvakanaka pamusoro pako tichiri panyika hapana. Iwe kana wakati uri chapupu chaKristu, Kristu akapomerwa kunyange nevakamuponesa, vakanga aponesa, vakanga asvinudza. Vakati chipikiri icho chinenge chaakudonha. Haleluya. Asvinudza. Izvo asvinudzira kuti munhu aone kunyatsobaya kwechipikiri kuti chibayisise. Haleluya. Saka nguva ino yanguva yebasa. Ibva pamutauro tauro. Simuka ipapo, ukarambira ipapo, uchapararira ipapo, ende ndo dhoo rako rekuparara. Haleluya. Vamwe vari kuvamba dzinza rakanaka rekunamata mukereke. Vamwe vari kutoparadza generation yaanga avamba yekunamata muzvapupu. Nekuti iwewe uchinamata muno muzvapupu, watovamba dzinza rekunamata. Saka uchinochinzi dzinza raJesu. Kuti zvanga zvakabvira papi, uchiona pamwe zvinotora vamwe vasiri verudzi rwechiJudha vachipinzwa imomo. Zvakaita vana rakadzi, munoona vachipinzwa imomo, vanenge vanokwana imomo. Mukaverenga rungano rwana Rute zvakanaka, munoona vachipinzwa imomo, kuti zvichirondedzera udzinza hwacho kuti hwakabva nekupi. Newe uchinamata zvakanaka, unenge watotanga generation yakanaka yekunamata yemhuri yako. Vamwe vaive mumadzinza aitwa zvoun'anga, mumadzinza aitwa zvokupira, mumadzinza aita zvokuroya. Munonyatsoziva kuti vekwanhingi vane dzinza rekuba. Havasi vese vaiba. Pana sekuru vacho kana mbuya vacho kana ani wacho akangotanga zvekuba. Paakatangira ipapo, uku kwese uyu anga asingadi, uyu anga asingadi, uyu anga asingadi. Asi kuzobva pana iye yuyu zvichipararira kudzika kudai, vanga vaakubasa iye, kureva kuti iye akavamba dzinza rekuba pane vese vakamuteera. Zvese tiri kutaura pamusoro pekuvamba dzinza rakanaka rekunamata rinotangira pauri iwe, kuti iwe uchazotukwa nevese vari kubuda mauri zvichibvika, asi vacharumbidza nevese achaita zvakaipa achibuda mudzinza rekwako, achatukwa kunzi akafanana nani, nekuti sekuru vake vainamata kuzvapupu. Anenge abuda mudzinza rakanaka rekunamata. Saka kana akazoita chakaipa, vanhu vanotsvaga wekumufananidza naye kuti uyu hazvisiri izvo. Saka nhau yekuvamba dzinza rakanaka rekunamata. Saka nesu takamira pano kuti chakavambwa chakanaka, mudzinza reun'anga, mudzinza rembira, mudzinza rezvibhakera, mudzinza ranga risingazikanwi munhu kuti munhu anonzi ani. Ichi chinobva chavambwa chinofanira kuchengetedzwa, chirege kuzopunzwazve. Chinzi chakafanana nekuti Mwari vari kuverenga kuti vakada kuvamba generation yakanaka vachivambira pamutumwa wavo. Haleluya. Kuti navamwe vese nerudzi sezvavakaita pana Jesu, kumutora iye kudzinza rekwake kuti pasi rose riponeswe. Haleluya. Zvino tiri kuti isu, iwe kana wakadanwa uri munhu akazvipira, ndo zvavakaitwa paPentecost, yanga yanhau yekuzvipira. Zvatiri kutaura kuti munhu azvipira, miromo yedu tiri paJorodhani, pataitenda kuti ini ndachapupu, ipapo ndo pane mhiko inogona kutiparadza. Pauro achiedza kuti Mwari vamurwire, Mwari vanoti wotoshinga, nekuti wakandipupurira paJerusarema kaya.
ende kupupura kwaPauro paJerusarema kwaiva kuti ini handina kuzvipira kusungwa chete, asi ndakazvipira kana kutofira Kristu. Saka Mwari vanoti ziva kuti wakapupura paJerusarema, wakandipupurira iwe pane vanhu. Saka nhasi uno ukada kudhireka uchidzokera mumashure, kokupupura kwako kuya pamberi pevanhu. Saka zvoita apa Pauro chishinga, kunyange dai wangu uchigona kusunungurwa kuti usanofe nerufu rwakaipa kana kunosangana nechakaipa kuRoma, asi zvinochishinga nokuda kwokundipupurira kwawakaita pavanhu. Aigona kusunungurwa pamhosva yake nekuti akanga asina mhosva. Haleluya. Asi kuti akanga apupura iye kuti ini ndinofira Kristu. Saka ndiri kuti vana mai vana baba, musakanganwe kupupura kwenyu paJorodhani, nekuti mhiko yenyu inogona kukuteverai ikakubayisai. Amen. Munondibata zvakanaka? Saka ndiri kuti kana takuenda panhau dzemhiko yawakapa, haisi mhiko iya yekuti unomboisuduruka, unomboita zvaunoda, haisi mhiko yekuita zvaunoda, imhiko yakapindwa haipindwe ruiri rutatu uchiita zvaunoda, uchibuda uchipinda, uchibuda uchipinda, hazvisirizvo. Iyi imhiko yekunyasoti wakanyatsogara pasi, hautambe naMwari saizvozvo. Mwari havaitwe mahumbwe nawo. Saka ngatisimukei tese tifambe mhiko iyi tichinzwisa kuti hapana mukana wokutarisa kurudyi, hapana mukana wokutarisa kuruboshwe, hapana mukana wokutarisa kwandabva, asi ndakapika mhiko kuti izvi ndakazvida, kunyange ndikabayiwa, kunyange ndikapotserwa, kunyange ndikapfurwa, kunyange ndikatsva nezuva, kunyange ndikasangana nemhepo inovhuvhuta, kunyange ndikatonhorwa, asi ndicharamba ndakatarisa kupi, nekuti ndakaita mhiko nemuchinda werugare, iye wamasimba ose. Unofanirwa kutya Mwari wako. Remekedza iwe Mwari wako, naiye agokuremekedza, agofamba newe paunenge wachema, paunenge wademba, agodzoka pauri. Asi ukaita zvekutamba naye, uchinge asiko, uchinge ariko, usinganzwisisi kuvapo kwake, unovhiringika paupenyu. Tiri kutaura pamusoro pebasa rouprista rakanga richipiwa. Aibva atakudzwa, ainzi panguo dzake dzekubata basa paive chinenge chaive chibhebhi fidha, chaive nechihomwe chakasimba, chaizoiswa matombo imomo. Zvinhu zvese zvaiitwa zvaive nechirevo. Saka ichocho aifamba akachitakura. Saka chaifananidzirwa kuti kurema kwacho achiremerwa. Izvozvi ingadai agera isusu takarerukirwa tisina matombo ari kutiremera ari muchibhegi chiri pachipfuva, asi iye kugara kwake ari papa akaremerwa, zvichifananidzira kuti matambudziko ose nokurema kwoupenyu nezvimwe zvese zvingaremera vanhu zvinofanira kuti zviremerane iye. Naiye kuti agadzwe ipapo akanga azvipira kuti ndichatakura hangu Jehovha. Haleluya. Zvino haisi nhau yekuti wamutswa pausiku nemurwere waramba, murwere kwanzi ari kwakati enda waramba, hazvisirizvo. Haisiriyo nhau yacho. Unenge watokundikana pawakamboti wapika mhiko yekuti izvi ndo zvandada, ini handisiri mushandiri wenyika, handisiri wekudedzwa kunyika, dzinza randoda kuvamba handidi kurivambira kunyika, asi ndoda kurivambira kukereke yaMwari, riri dzinza rokuteerera Mwari, riri dzinza routsvene, dzinza romweya mutsvene, kuti zvibereko zvomweya zvaakuzoonekwa kutanga pandiri. Saka iright decision yakanaka kwazvo yekuti hakusisina wedzinza rinobva pandiri achazotambudzika nekuti ndaakuvakumikidza ndichivabereka mumweya mutsvene. Haleluya. Kuti ropafadzo kunyange iri kukumbirwa pari zvino inofanirwa kuti isare mukati mevanhu. David anonzi handichabvisa umambo mukati meimba yako, nekuti atanga chinhu chakadi kureva kuti David atanga dzinza reumambo usingazobuda mukati meimba nekuti umambo hwaifanirwa kuzobuda uchichinjana, asi hauna kuzobuda mukati meimba yake, nekuti iye akatanga dzinza racho reumambo kuti husabude nechikonzero chezvakanaka zvaanga aita zvikafadza Jehovha. Vakati kuva mambo kwauri hakuchashifta umambo hwamukati meimba yako, ende umambo hwacho wanga usiri umambo hunogumira paungoti vana vake
asi waive umambo waiburikidza futi kusvikira paumambo ihwo hwatiri kutaura nezvawo, umambo hwekudenga, nekuti Jesu Kristu anga achizoberekwa mudzinza ripi iroro raDhavhidhi. Saka ndoumambo hwanga hwazopiwa nechikonzero chekufamba kwakanaka kwaDhavhidhi. Akakwezva kuti umambo huuye mukati meimba yake kusvikira muumambo uhu huri nokusingaperi hwaJesu Kristu. Akahukwezva nezvakanaka, akahukwezva nekushingaira, akahukwezva nekuramba kutukirwa Mwari wake, asvika paaitukwa naGoriati. Akasvika vana baba vake nehama dzese nemadzikoma namambo wake vachitukwa, kwete ivavo chete asi naMwari wake futi achitotukwa ipapo. Iye ndo zvaakaramba izvozvo kuti uyu wangu Mwari wandinoziva haagoni kuitirwa zvakadai. Newe kana yanhau yekereke yezvapupu unofanira kusimuka. Kukanzi kwaitwa musangano, kukanzi kwaitwa pungwe, kukanzi kwaita rufu, kukanzi kwaita dambudziko, pakanzi paita mumwe mwana wezvapupu apinda dambudziko, unofanirwa kusimuka. Pakanzi pazvapupu pane chatenderanwa kunzi chiitwe, iwe unofanirwa kusimuka. Haleluya. Tikuti David akatanga chakanaka, chakazoitira vana vake vakazoitirwa zvakanaka kusvika nokusingaperi. Tikuya padzinza roumambo. Amen. Saka Mwari vakomborere. Ndiri kuedza kukurudzira kuti vaprista vari pamberi pedu vabate basa. Haleluya. Pasina kukodzongana, pasina kubatwa, kunzwikwa nevana kuti zvakamira zvakati zvikazomira zvakadai, asi pangonzwa mukurumbira wekusenzwa nokuitwa kwebasa raMwari. Basa iri kwatiri kuenda ndo papedyo, kwatakabva kure. Mbiri yamakaita muzvapupu hamuzombonofa makaita kwamunenge maenda. Mavigirwa akaitwa vana Konwero nana Madzivanyika nana Maizimuto nevamwe vese vamunoziva nana Mushaba haana kufanana nemavigirwo avaizoitwa muno dai vakafira muno. Vamwe anandigodewo kuvavigwa nevanhu 4. Munhu anga achifamba nezibheji rinonzi Bishop, vamwe vachivigwa nemajambe emuchipatara kuda kuti kutukwa ikoko. Saka tiri kuti tidzoredzane, tiuye pabasa, tifambe ndima iyi, nekuti kana wambotukwa saizvozvo hakuna kana nedenga ikoko. Denga haripo pamweya wetsvina, mweya wakaipa, wekupanduka, wekufungira zvakaipa, wekutsvaga zvakaipa paupenyu hwavamwe, wekutsvaga zvakaipa pamutungamiriri. Hakuna denga rakaita sairo. Haleluya. Zvimwe mungaite zvenyu, asi kana yanhau yekunongedzera mutungamiriri, yangowo nhau yekusarudza kuparara. Haleluya. Mutungamiriri haana kana waanotarisira pasi, anongoti vanhu vese vakaenzana. Hakuna ari number 1, vanhu vese vakangoenzana nekuti vane mweya waMwari. Kana kuine mutungamiriri anosiyanisa vanhu, iyeye ndiye asiri waMwari, nekuti haazive kuti kuna Mwari vanhu vese vakadi vakafanana. Saka musichiona paitonzi vana vadiki vakanzi umambo hwekudenga ndehwavo. Vana vadiki vanga vasingatarisiri kunzi vangaite chimwe chinhu, ndo vakanzi ivavava umambo hwekudenga ndehwavo. Nanhasi kana tichiona munhu wese ngatimuenzanisei zvakafanana, nekuti ane mweya waMwari. Mwari wacho anonzi Mwari wezvirema, Mwari wemapofu. Kuda kuti nyangodai ukaona bofu ritrite zvakafanana nemumwe anokubetsera zvimwe zvinhu. Tirita kunyangwe chirema, nekuti rinonzi Mwari wezvirema. Tirita chirikadzi iyoyo zvakafanana nevamwe, uyo ndiye Mwari chaiye. Asi kana aMwari wekusarudza vanhu maringe nechimiro chavo, uyoyo haasi Mwari. Saka kana toenda tinosimudza basa, Mwari vatibatsire. Nevana vemasangano musarwisanise vatungamiriri.
musarwe igwiri zvino vakomana tingateerere mbwa makadai ichita magwiriri mutinyengeterere nesuwo apa ndachitaura pamusoro pevatungamiri nevabati vose vebasa ramwari isu vana vesangano nesu veboka pauro anoti mutinyengeterere nesuwo kuti kana tofamba taakushama muromo kurege kuva kutaura kwangu asi Jehovha Mwari vaise mashoko mumuromo mangu kuti tidudzire chakavanzika cheivhangeri yaKristu tisingatye zvino hakuna vhangeri chanyasobuda because vanhu vanotya zvinotyisa zvakawanda kweze zvinotyisa zvakadi zvakawanda mumwe haataurwe chikwambo chake mumwe haparidze ufeve kana uchiitwa nemunhu anomusiponza hazviite pari pekutoziva kuti tikadeedza anhengi kuzogadzirisa nyaya iri biased because ivo vakarerekera uku vanozikanwa kudhara ivo vachisvikawo vanotooneka kuti vakarerekera uku nezvikonzero zvinozosiyana manje nekuti pamwe bhutsu dzavainadzo dzakabva ikoko pamwe tai yavainayo yakabva ikoko Mwari vanoziya kurarama kwako iwe ita zvinhu zvaMwari nemazvo zvisinei kuti zvakafamba sei. Saka archbishop vaigara vachitaura kuti saka uri kufungidzira zvawandiurayira huku ndorega kutaurira uroyi wako. Uri kufunga here kuti zvandabuda mumba mako ndichiuya pano pachechi ndorega kutaurira dhimoni rako. Mai musingazvinzwi? Zvaiitirwa kuti inesuwo kana tazosara sazvino tizive kuti tinofanira kungoita basa raMwari sezvariri. Vanhu vese zvakangoenzana, uchingo munhu anoda zvakanaka zvakatwasuka chete, uchiwirirana chete neari munzira yakatwasuka, anenge abuda haugoni kuyanana nazvo, asi kutomukwezva kuti adzoke, kwete kuti iwe ukwezvwe uende kurong side. Haleluya. Saka chishuwo changu kuti Mwari vatibatsire nemi muri vabati vebasa rakakura kumasangano kwamuri, zvinouya zvichikurukurwa nevatungamiri kuti zviitwe, ngazviitwe saizvozvo. Tiite sevanhu vane mweya mutsvene, vanhu vane mweya mutsvene wekuda zvakanaka zvaMwari, vanhu vanoshuva kugadzika Mwari wavo pakanaka, vanhu vasingashuve kugadzika Mwari wavo patsvina, vanhu vane jealous kana vakanzwa unzi Mwari wavo ari kubatwa zvisiri izvo, vanhu vanonzwa shungu, vanonzwa kubhoila pamusoro penzvimbo kana pavari kunamatira kana pari kugadzikwa kana position iri kugadzikwa Mwari wavo, vanhu vanonzwa hasha. Ndiyo ndichireka kuti hazvidi kumberi nevasikana mari akuite zvakanaka pakubata basa. Vamwe vaedzerwa panapa panguva dzetambozorora, vamwe vanga vachingobata basa inhauye kuzvipira mumwe nemumwe, izvo zvavashanda izvozvo vachibetsera vanhu zvawedzera pane basa ravo. Ari kutora achiisa zvibodzwa, aisa zvibodzwa mukondeina yavo, mumwe nemumwe. Zvino hamene anoenda aine yakaziyama neanoenda aine yakazara pano, because mumwe nemumwe zvinoenderana nezvawakadi zvawakabata. Zvakabatwa nevava hazviinde kune vava, zvakabatwa nevava hazviinde kune vava, mumwe nemumwe sezvaakadi. Saka iwe rwira pane zvauri kubata kuti zviri kuzadza zvichienda kupi. Mwari vagoti wanira nyasha. Saka tinotenda kubata kwedu kuti kunofanira kuonekwa nebasa rose rakaitwa, pasina usimbe hwekunyengeterera vanhu, pasina usimbe hwekunamatira vanhu, pasina usimbe hwedzidziso, pasina usimbe hwekunzwa madambudziko evanhu, pasina usimbe hwekugara pasi, zvese zvichingoendeka pasina anomboshayikwa kunzi aenda nekupi. Zvataimboona makore apera, vatungamiri vakanzi mosara mogara pasi zvakati, mumwoshoto haadi kuronga nevamwe. Mumwewo
haadi vamwe, anoda kuronga ega. Chipani chacho hachina pachembe chichinyasomboti chambonyatsodhonzerana nobva Satani ambowira pasi. Chinenge chingodai Satani ombopinda ikoko, chombodai Satani ombopinda ikoko. Zvoreva kuti zvinhu gejo iroro nemunda iwoyo uri kurimwa unonetseka pakurimwa kwawo. Saka kureva kuti ndima yamungadai mapedza kudhara ndo pamunokururira mombe, imi muchifanira kunge mapedza, ndo hamuipedze nekuti chipani chacho hachina kuita zvakanaka. Chinoti mumwe haadi kushanda nevamwe, anoshova ozouyawo mumuna. Mumwe akaronga nevamwe azoti gona ndambovataurira kuti zvinhu zvenyu izvi, abuda mune vamwe akutaura nevana kuti yakuita hazvisi zvemaelections zvekukambena kunaka kuvanhu. Ukanaka kuvanhu asi Jehovha Mwari haungava vanzire. Ndo vanoziva uipi hwako netsoro dzako dzese nenhodo dzako dzese. Tsoro dzako vanodziverenga, vanodziziva. Ava havadzizei because vanokotsera, kana vakotsera havachaoni. Asi kuna asingakotsire manje ndiwo unofanira kuvhunduka kana wakuita tsoro dzako idzo. Haleluya. Tiri kuti Mwari vatibatsire tinzwisisane kuti tiri kuifamba pamwe chete pamabasa avapostori, vachinzwanana pasina aiti ichi, asi zvese zvichiendera zvakafanana, zvichiratidza rupawo, zvichingoratidza mweya waMwari kuti uri kufambira zvakanaka. Vaprofita Mwari akuitei zvakanaka, murambe muchipfuurira navabati vose vemabasa akasiyana. Tinoda kutenda, ndaitotambudzika nekuda kwemaasha kuti ndaona sevashoma, asi hatina kuwana dambudziko. Mwari avaitire zvakanaka. Tinoda kutenda kunyange nevechiduku kuti Mwari anofanira kuvaitira nyasha, arambe achivarangarira. Mwari anofanira kuramba achivarangarira pakuteerera. Tine vana vanoteerera, hatingaverenge dzimwe tsotsi 2 na 2. Zvakagara zvakadaro kuti hadzishayikwe, hapana panoshayikwa nhumbi. Izvozvi pana munhu ari kubatsirwa, munhu ane madambudziko, ndiye munhu anobva pano achisoropodza kereke, ndiye munhu anobva pano achisoropodza vabati, ndiye munhu asinei nazvo, asina hanya nekereke, kunyange dai zvikaitwa sei, ndiye munhu nyange dai mukaenda murejista hamumuwani, munongomuwana chete saizvozvi. Anenge akangohwandira kuti dai ndakudetsereka, haanei nekuti kochakati kana tonodzoka pano chinenge chakamira sei, kochakati mukereke yedu topinda here mune rimwe gore chakaita saizvozvo. Haana hanya izvozvo, hazvinei. Kana matanga izvozvo ndo paanenge akubatwa nehope. Mukangotanga izvozvo bedzi zvekuenda mberi kwezvapupu, maita kuti akotsire. Kana muchida kumukotsirisa, taurai zvekuenda mberi kwezvapupu. Echizogona kukotsera kwacho mainiya kana baba aniya. Ndokudaro. Handizvo. Toda vanhu vanonzwa hasha kana pataurwa zvekereke yavo. Makanzwa panapa basa ramakabata richirumbidzwa. Hatipedzi kutenda vanhu vakabata basa paEaster, vekomiti nevemasangano akatsigira kubuda kwakaita basa. Pandaiti tese tikana tichikwazisa tiri kuti tinokwazisa baba vachirwa, asi nhasi baba vachirwa varangarirwa. Kereke payaona kurangarirwa kwavo, vachirangarirwa nevanhu vakambobuda muno. Haleluya. Kereke ikati aiwa hatingakundwe kurangarira. Ava zvavaita, asi isu haticharege nhau yekuti chinhu chakadai tipembere. Tinotenda vana mai nedzimwe chirikadzi nevamwe vasina anoriritira nedzimwe mbuya dzakanzwa nhau iyi dzikamanikidzira kuti dziwane mari inonzi $5
yekuti mutambo iwoyo uende mberi zvakanaka. Vamwe nanhasi munozvizira, asi tikati right hatidi nhau yekunangana uroyi, nokuti tinoziva kuti tose takanzwa zvisina pamwe manzwiro edu atakaita anosiyana, asi tiri kupananazve zvakare mumwe mukana wekuti vese vasina kunge vakawana mukana uyu zvakanaka. Ndiri kukumbira kana paina bepa riya remusi wa16 ndimboriverenga pana kuitira kuti ndikabva ndisina kuriverenga ndii ndisiri fair. Zvese zvatiri kutaura zvinoshaya basa. Pazviri manje ndiri kuda kutaura ndichiti maonerwo ari kuitwa zvapupu nevanhu vari kunze, kwete munhu nje. Ini kana nda kutaura handitaure munhu nje wekunze, ndinotaura munhu anoverengwa pane vamwe vanhu anopiwa chigaro kana asvika nyangwe papi. Haleluya. Uye ane presence dzinorecognizwa chero paasvika, vakaita semajournalist, vekuti padzidzo dzavo haugoni ungoti uri grade 7 woti ndaa journalist anorecognizwa. Unenge uriwo kumba kwako, kumba kwenyu chaiko mumba haubude hausikano notaita unogona kungosvipa unogona kutodzi journalist vanhu vachitoti handostarake zvonzi ndere basa. Unogona kungozvitumidza zvaunodi zvaunoda. Kana kutombobirawo vamwe uchiti ndiri ndaona wane mumwe aingosvikogara mukotiso, vanhu vaiuya moti taisimuona arimo, makazobirwa naye achiti ndini pp nyaya yeiko, makanga mamuona here achiti ndaingomuona aine suti achinde zvinoita vanhu vacho ombosipeta so izvo hapana anotobvunza zvake kuti wondine munin'ino wangu anenge akamboita nyaya yakadai saka right ndaenda ndichitaura nemumwe wangu apa ndofunga nyaya yedu ichabuda zvakanaka. Nechikonzero chekuti iwo wamuona akapfeka sutu vachinge vari kunzwisana, nekuti vanhu vacho vanombotaura kachirungu picha, ukaona vachinge vari kutaura kachirungu, nekuti kachirungu kanoremadza mamwe mataurirwo acho ndeyekukuvhara. Mari yotoenda, saka akazoenda iye haachaonekwa imomo. Akune imwe koti futi kana yekugweru, achitoroja mugweru achifumoenda netaimu mukoti, otoita semwe munhu anoshandamo. Izvo ashandemo anenge achikobira vanhu. Ndo zvakaita vamwe vanhu. Indiri kuti journalist watiri kutaura nezvake munhu anotione mapepa ake, ane dzidzo dzake dzekuti nyangwe akabuda muno munyika anenge achirangarirwa kuMozambique paasvika, anorangarirwa kuZambia paasvika, anozomutsa bepa rake. Ndikuti vanhu vakaita saivavo vari kuziva kuti kune zvapupu, kureva kuti iwewe kuti zvapupu haite kana kuti zvapupu yakaita sei nemaziso ako avo wakapiwa asingaone zviri kuonekwa nevanhu aya, hatigoni kunyanya kumatarisa tigocheuka kuti kuna hati kudii pamusoro pezvapupu kana zvikataurwa newe, kusoropodzwa newe kana kushorwa newe. Hatisi kukuvisa mubhuku isu, hatirekodhe kushorwa newe kuti uri ani, kuti uri chii, unei. Saka zvakafanana nekunyarara wojoina vamwe pane zvakanaka zviri kuitwa muzvapupu. Ndiri kunzwika kana kuti ndiri kuzvishoresa right. Ndiani anogona kuverenga muverengi wechirungu pana? Chero huma zvatombokuvadzwa tombokuvadzwa kwazvo. Pane bepa rakabuda musi wa16, rimwe rakabuda musi wa 7 raitaura nezvepanaka. Iro rakabuda ritaura nezveprofesi yavandanga, asi mukati maitaura zvezvapupu. Saka izvozvo zvese zvaingoitwa naMwari
nhau yeprofesi yeZimdola payakanga ichitaurwa ipapo yaita kuti munhu wese neasinei nechechi kana nyangwe nen'anga bepa yaitenga taurwa nhau yeZimdola. Saka yazopinda mukati yazotanga kunzwa nezvezvapupu ichida isingadi because yaida nyaya iri. Saka pakumerenga nhau iyo aitonzwa nezvezvapupu, saka munhu wese akanzwa nezvezvapupu. Saka kune vanobuda pachena kuti vanopinda zvapupu, saka makanzwa hama dzenyu dzichitaura nemi kuti ndakuonai, chechi yenyu ndakunzwai. Kune vasingavige uniform kana vaakufamba, vasingavige chinamato chavo panext door, kana iwe usina TV next door yako inayo muchigarisana zvakanaka, ndo saka yakakuudza. Iwewe hatisi kureva iwe haungaudzwe because hamutaudzani. Saka zvinotokujamba zvinoudzwa mumwe. Asi ndo zvakaitika zvaive pano zvakabuda. Haana kugumira ipapo. Musi wa16 mwedzi uno nobva anyora futi. Apa akazonyora akanangana nepano asina kusanganisa nezvimwe. Saka vanhu vachinyanya kurangarira muzvive musi wa16 zvatoda kuti zviverengwe nemuverengi. Ndiani ugobetsera kuti zviri kurei zvinenge zvitaurwa? Hallelujah. Newsday Saturday May 16, 2015. Nepanhau reNewsday remusi wa16 May. Headline zvapupu zvaJesu above stereotypes. Musoro weshoko zvapupu zvaJesu iri pamusoro pemhando dzimwe dzechipostori by Jairus Saunyama. Hallelujah. Amen. Mazvinzwa zvakanaka. Paritaurwa nhau yemhando kuti iwe soropodza zvako shora zvako, asi ava vanoziva zvinoreva chimwe chinhu kana achiona vari kuti mutoo wemhando yacho uri pamusoro pedzimwe mhando. Isu takati handaimbokudza ndichiti thimu yegore rino ndakaita yekurota, handaimbokutaurira ndichiti ndaishaya kuti zvanzi mhando, saka isu toti mhando, mamwe mawedzi anotaura nezvemhando ndawana kupi uye ndoarerekedza sei. Vatauzotaura tichitaura zvekuvandudzwa, asi Mwari ndinovatenda because vanozviziva vamwe ndakavataurira. Pataichitaura nezve pane marotero akaita, asi ndarota paine shoko rinoti mhando. Saka ini sekuziva kwandinoita kufungidzira kuti tinofanira kufamba zvine mumwe mutoo une mhando yakasiyana nemamwe makore, paine kuvandudzika pane zvatiri kuita as from now zvichienda mberi. Saka uyo anobva anyora manje achiti zvapupu zvaJesu iri pamusoro pedzimwe mhando dzemamwe machechi. The dirty road stems from the Methodist Kana Church. tichitaura mhando tiri kutaura quality, kuti unocherechedza mapfekero ako, unocherechedza matauriro ako, unocherechedza mapinduriro aunoita mumwe munhu, unocherechedza nekuti kana munhu achinzi munhu, vanhu vanobva mumwe munhu akaumbwa zvakanaka, asi vanhu vanomuti haanzwisise. Aine mutumbi wakanaka zvekuti akamira kudai akasimaira mese munosekerera, kana muri murima munoita chiedza. Asi akazonzi ataure manje vanhu vese vano achifungidzira kuti munhu, because munhu kana munhu ataura taiti munhu, kuti vanhu vazoona kuti haasi chii, haasi munhu. Kuti munhu matauriro ako anokupa umunhu here kana kuti anopedzisira vanhu vachiti haasi munhu. Ninge haasi munhu, ndaiti munhu, ndandiwasta time yangu ndichimurespekta ulalongo, pandazoona kuti ndiri kuzvichema kuti ugona ndikatombomudai ndichimurespekta. Ndaiti munhu kubva pamatauriro, kubva pamapinduriro, zvakawanda zvinoonesa kuti uyu munhu ndewemhandoi. Saka isu tichivavarira umhando yepamusoro
kura zvinhu zvedu zvese zvinofanira kuratidza kuti zvakanaka uye zvakanakira vanhu zvichizodzokera kwauri. Zvikanakira hama yako, hazvinakire hama yako chete, zvinodzoka futi bheki kwauri zvichiswowedzera izvo zvousina kuzvishanda asi zvichiskowedzera pane zvawashanda. Hallelujah. The dead road stems from the Methodist Church run Kwenda Mission. Road inobva nekwakwenda mission uipi hwayo netsvina. Slithers up and down, bursting into short straight stretches. Wobva wapinda murodhi inoita zvimastraight zvidiki zvipfupi. That suddenly give up to hairpin caves. Ndo panozondosvika zvimakefi nemakefi. Along the road verges small mountains and insolvents, exposed granite rocks. Panozosvikawo nemarodhi nekudescribe kwemarodhi nematombo ari murodhi. Painted grey by fungal lichens. Zvimwe zvachona zvakatova noruvara rwakakonzerwa nezvinobva muuswa nezvakaorera zvemanyuwa. At the same time showing stretch marks of running water from the previous season. Pamwe pacho pachitotaridza turukova nepakamhanya nemvura ichikanganisa rodhi. It is this spectacular grey that makes the eye feel awkward, where the sky kisses the mountain under the veil of the ever-rising dust from the horizon as young boys gather their cattle from the plains. Zvozondotaridzana nekufamba kune kuchitawo vanhu mukati menharaunda vane vachifudza mombe nekunosanganiswa kunosanganisa nyika nedenga. Despite this scenery, a humming sound strikes the ears from a very low ground. Zvisinei naizvozvo pane nzvimbo iri pasi ino panobuda manzwi akaresvonaka. There are no music competitions within the vicinity. Hapana vanoridza magitare mudhuze naipapo. But the road leads to a shrine where an apostolic sect Zvapupu Jesu is holding its Easter celebrations iyoyo road in Maushu village. Ichibvana ikoko inonangisa paZvapupu Jesu Apostolic Church paheadquarter yavo, shrine yavo. There are no music competitions within the vicinity, but the road leads to a shrine where an apostolic sect Zvapupu Jesu is holding its Easter celebrations in Maushu village. Hallelujah. Amen. Manzwa chisanangura uipi wenzvimbo azosvika manje paZvapupu akuti but ndiva ndikuda kuti mubate pa ari kuti but. Hallelujah. Amen. Kuda kuti zvisinei hazvo asi zvakadaro zvazvo neuipi ihwohwo akutaura kuti pane nzvimbo yamunonamatira achireya pana ataura zvese uipi nei. Saka kana akunoda kundotaura zvechechi yeZvapupu iri kuMahushu omva aisa asi kuroti ndo chiye ndo dai aibvunzwa ndo chinhu cha kuroti dai aitaura pasina nzvimbo ino yeMahushu yeZvapupu nzvimbo ino yaishora. Amen. Amen. Ukajamba apa kuroti nzvimbo ino saka chanakisa nzvimbo ino iZvapupu imi. Amen. Amen. Uyu haasi kuverenga nyaya yaisi kunzwi kwanemi chete. Vanogugula kuAmerica vakaiverenga, kuLondon vakaiverenga, kuChina vakaiverenga. Iwo nyange ukadzikisira Zvapupu sei pasi asi yaverengwa kuLondon. Nyange dai neudofo hwako ukati handisi kuda kuti kuAmerica ine maha munonyepa isvike vari kuziva vari kutoishaya kuti inobvokupi nekuti vakatonzwa nezvayo. Iwo uripo uchifungidzira kuti kana ndichinge ndisina kuzodi Zvapupu ingadzokere pasi hautaurei kuti zuva rinongobuda chete. Zvino harisi irike
But the road leads to a shrine where an apostolic sect, Zvapupu Jesu, is holding its Easter celebrations in Maushu village. Rodi inonangisa panzvimbo tsvene yeZvapupu Jesu Apostolic Church. Munyika kugara kutozviziva. MuIndia iye ari kutozviziva. MuChina iye ari kutozviziva. Izvozvi pari zvino. Mubhunu iye ari paSouth Africa ari kuzviziva. The village in Chikomba Central recently reverberated into life as the members of the sect converged for a 3-day camp meeting. Pakaita upenyu mukati menzvimbo yeraini iroro remuchikomba pakaitwa celebration yeEaster yemazuva matatu. However, Kudai zvanga zvakatonhora sei asi nekuda kwezvapupu pari kunzi pakaita upenyu, pakaita maungira, pakaita kuzikanwa kuti apo pane chiri papo. Ndo zvaari kutaura mukomana achitaura imi imi kanzi nyora report back yezvamakaita paEaster. Aunyore mutupe, aunyore iwe kana paragraph 2. Asi mweni akanga akagara so akasvika akadai asati asvika iwe wakapedza mazuva uripo uye akaita 2 hours nobva anyora zvekuti kana izvozvi iye apedza kunyora tikati iwe chimbonyora kunyange dai une mvumo yekumukopa haupedzi futi maparagrafu. However, it was not the size of the crowd that was attractive. Hazvisi zvekuti changa chisati chiri chimiro chouwandu hwevanhu changa chichiita kuti vanhu ucherechedzi asi but the smartness and orderliness kuchena that was shown by the sect as they conducted their services in a rural set up. Kuchena nokurongeka kwanga kwakaitika pasangano rezvapupu Jesu mukati menzvimbo yoruzevha. Despite most apostolic sects, munyatsoteerera here hanzi haisi nhau yeuwandu kana taakuenda kuzvapupu haisi nhau yeuwandu ingakwezve meso ako kana ani zvake haagoni kukwezvwa naizvozvo haisi nhau yeuwandu kunzi hanzi vanhu kuvambwa haisi iyoyo svikai zvenyu nekuruware svikai zvenyu nekurwizi uye ari kuti izvozvo hazvirei chinhu uyu Jairosi murasta uya panzi Jairosi murasta uya ndiye ainyora apa. Haleluya. Muri kunzwa sei ari kuti asi pazvapupu chinokwezva chinokuvadza maziso ako chinokukuvadza nepfungwa dzako inhau yesmart batinenge tichiti rega kupfeka sewaakufa nhau yekuti unozodzingirwa mbwa pamusoro pekupfeka imbwa dzoda kupfudza munhu akapfura ipapakuserezureza iyo ibhuki munoita kuti yainge ine munhu waiona marezurezu isu tiri kuti pfeka zvakaenzana kora ngadzienzana imwe ngairenge kudai uri kuita zvinhu zvako zvakakwana onekwa kuti uri munhu pamaricho ako pamwe uchimbotenga uchi zvakarerekera kuzvichena kuti jako kuti kana toirikidza tichiirikidza kudai zvigopota zvichibuda iyi pari kutaurwa nhau yemhando tiri kuya kuti tichienda because zvikasataurwa munhu anongona ndipewo jaketi tema iyo uchichi kandaisa mukati kuitira uchimbocherechedzawo futi zvimwe ndipei jaketi yeredhiyo yeredhiyo pamwe uchimbotanga wabvunza chena kuti kana wazoti irikidza iwo pamwe uchimbobvunzawo blue jaketi
kuti zvigopota zvichidiwa. Ehe, kana wazoshayawo zvako haungatonhorwe nechando kana kufa nechando. Aiwa, hatingazofari. Wozotora iyoyo yepepo, wozotora iyoyo yebrown, wozotora iyoyo yegreen, wozotora ipi zvayo kara iripo kuti upone chando. Mutendi wedu arege kurasikirwa neutano kana neupenyu. Zvakanaka. Asiwo wambotanga kausangotanga unoturunura. Imboratidza kuti iwe uri wekupi. Uchirangarira karupawo kako. Ndofara nedzimwe dzaka dzatopinda. Unoona mai vavo, masofa avo akaitwa neblue, akaitwa unobva uona kuti mai ava ruwadzano rwurimo musoro mavo. Makapa avo nemawater glass avo nezvavanenge vachishenaira. Unoona kuti zvine karupawo kapfungwa. Havasi kuita zvekuchechi kana vauya kumahosvu kana kuti vaenda pasangano pavo. Asi nemumba mavo futi vane vavariro yekuti karupawo kavo kaonekwe. Hallelujah. Amen. Mama, right. Saka uyo ari kuti right. Kutsvinda, smartness, haana kuivanza uku. Kunyange imdai maiti munhu angagotukirwa nekuti munodzoka munozvisa kuurombo. Nanzi hanza urombo. Isi kuti hapana kutaurwa nezvekuwana, asi pari kutaurwa nenhau yekunzwisisa mapfekero nemagezero. Nekuti hakuna smartness inosiya kugeza. MuBhaibheri kuna vamwe ainzi bva pamberi pangu une tsvina. Ukazviverengerwa nemunhu kuti tinotukwa. Paitorambwa munhu ane tsvina. Kusvikira aenda kunogeza ndokuzogamuchirwa. Zvino isu tinongotimedza ndane svondo rese ndisingageza. Svondo rese usingageza hahusi ugamba. Anhu vataura nezvekurongeka. Kuti kurongeka. Order. Orderliness. Order. God is God of order. Kana panhu pakaita order Mwari vanosvika ipapo. Ipo pasangano penyu paya zvezvekuti kamwana kanenge achiti kakadii. Hazvina zviya munotikanganisira kereke zvakupa hazvinotinyadzisa ava vakadzoka. Tora mwana wako upote naye seri kana uri mai unorayira kahwani haikona svondo nesvondo kahwani chete. Handidi kuona zvakati ndakanyara pane rimwe sangano. Vana hakusiriko kuvada. Bhaibheri shoko raMwari ushamhu kana uchimuda. Zvirevo Soromoni anonyatsotaura kuti kana uchimuda asi kana usingamudi regedza achita nyinyinya. Nekuti kuvhumukira ikoko hakuzopera. Asi kunoda kuchitovewa kutsapfu. Bichani. Zvoita zvino. Saka munhu unomva wamuona nyangwe akasvika pavanhu anodzikama, anorongeka. Anoziva zvinoitwa nezvisingaitwe nepanogumirwa kana nemaitirwo anoitwa kana uchipfuura nepapa nemaitirwo anoitwa kana uchida chinhu kune vanhu. Haikuna kuti akatorwa kamwe chete akanzi handidi kukuona uchienda uchipinda mupindiro iwoyo pavakuru. Uri kuzvinzwa? Ndati kudi ndati nyarara ndati kudi bati handisapinde nepane vakuru. Handidi kuti uzviite futi. Handichazviita. Hauchazviita. Haro 5 mwana wedu ari kuedza kurangwa. Ende dai asiri mwana womuroyi anogona kurangwa nemunhu wese. Zvone ndau yekuzoroyewa.
hapana vanhu vese vanozongotarisa vachitya kuroyiwa. Asi kana ari mwana wemunhu kwai anotsiurwa nemunhu wese nekuti mwana wemunhu wese. Asi zvinozoitika manje pakati peusiku nekusazorara nekurara wakatashwa nekutsikirirwa nekudii nekudzipwa, vanoti tikudzipirwa ndau yangu zonamata. Asi hatizowani nhau yakanaka inozonyorwa naJairosi yekurongeka. Izvo zvezvo zvongoti aitaura nhau yakanaka, nhau yekuti because paiti podium yaiva VIP netende yayo, vatungamiri vari papa, vanamai zvakarongeka, vasikana uku. Kana vane vakaona TV ainyatsotora zvese, aiti akaenda apo otigara oteedza futi oenda paVIP vonyatsobuda nemasutu avo oenda apa unobuditsa. Saka izvozvo yanga iri order yakadi yakanaka. Kunyange dai muchigara garai futi zvine order. Ngapave nemaasha vanoziva kugadzira kuti auyaya ava vapinda vanouya ava dai, kuitira kuti order iyoyo imendenewe. Shoko rekuti order iri rakandifadza. Chakandifadza ndechekuti zvimwe zvacho taisitombozvitaura nobva zvasikuonekwa nemunhu asingambozivi kuti taisimbozvitaura. Vanobva vaziva kuti saka ipo paya tichifamba pamweya nekuti zvinotigadziridza kuti tikozorumbidzwa. Chati ndakataura musaya tikati zvino tiri kuita setiri kutukana setiri kudii, asi chinozoitika ndechekuti kana taakuzorumbidzwa newekunze zvinenge zvanakawo, ndo zvatinenge tichiitirana. Asi kana tiri mumba medu ngatitauriranei tigadziridzane kuitira kuti anouya vagosikuitira zvakanaka. Hakusi kuvenga vana kuti ugoti hanzi ndingazonzi ndinovenga vana kana kuisa mufananidzo waJesu ipapo. Aiwa haukwane panonzi akada vana paya paakavada zvanga zvatoitwa neprotocol. Saka aiudza vadzidzi vake, haana kuudza vana kuti uyai henyu. Protocol yakagara iriko. Kana mukauraya protocol pachechi penyu muchiti nekuti bishop wedu akangofanana Jesu akati aiwa, protocol yakagara iripo. Verengai Bhaibheri zvakanaka. Nekuti vakanga vatoenda nekuvadzidzi kuti vasvike panani? Pana Jesu. Nobva vadzidzi varambidza vana vaya, nobva vana vaya vadzokera, asi Jesu aivepo zvekuti vaigona kungobva uko straight vosvika paari. Asi nenhau yekuti paive neorder, paive neprotocol yaiteedzwa, vakasvika pavadzidzi. Saka Jesu azoona kuti vavadzivisa vadzidzi, haana kunanga futi vana vaya, anoendawo futi neprotocol. Oti musavadzivise vana, otovadzidzisa, regai vauye kwandiri. Saka ava vozomhanya vonoti vana uyai henyu zvakanaka zvine order. Muri kuona Bhaibheri rangozara nekurongeka. Zvinhu zvedu zvese zvinoda kufamba nekurongeka. Saka ipapa kana tigere kugara kwedu kunoda kurongeka futi zvine protocol. Kugara kunozokwanisika kuti protocol ifambike zvakanaka. Hakuna chinonzi chinoita disorder, chinofana kuva nedisorder pamberi paMwari. Hachiko mukereke. Iri nonzi ndeyaMwari. Zvemukereke maMwari zvine order. Tinobva apa tichienda apa, tichinosvika apa, tinobva sei apa tichienda apa, tichienda apa. Nyange dai zvichizo exaggeratwa nevamwewo kana vaakuzviita vaakuita personal owning mileage. Asi isusu hatigoni kurasa protocol yezvaMwari, yemumba maMwari inotichengetera order. Nekuda kwaizvozvo tinoramba takamendena order yedu. And despite most apostolic sex shrines being tagged as unhygienic, sorry, imimi kana muri kumasangano kwenyu kana muri kuprovince kwenyu, zvakanyorwa nemukomana uyu akazofona achiti mune masangano here muHarare, akasvika pasangano renyu ngaawane zviri zvipi, akazosvika kubhikita ikoko ngaawane zviri zvipi izvozvo, akawana ikoko kwenyu ikoko ngaawane zviri izvi. Ngareke kuwana muswe wakabuda nekuseri uko uchitsvaga kubano zvisisiri izvo zviri maringe neorder yakawanikwa pano. Despite most apostolic sex shrines being tagged as unhygienic,
zvapupu zvajesu shrine defies all odds. Kusiyana kwemhando dzepostori dzimwe dzacho dzisina utano utsanana. Despite most apostolic sex shrines being tagged as unhygienic, the zvapupu zvajesu shrine defies all odds. Zvapupu zvajesu apostolic church inosiyana nedzimwe postori pautsanana. Newsday recently visited the shrine and observed massive. Apa ndimurunzwa because apa panofanirwa kubateka sandachita paverenge futi padzokorere. Despite most apostolic sex shrines being tagged as unhygienic, the zvapupu zvisinei nemamwe makereke anozikanwa anozikanwa neutsvina, zvisinei nemamwe mapostori machechi echipostori anozikanwa kuti akatopuhwa matags eutsvina. Ndo zvari kunyora mukomana anonyora ka uyu munyori ukaona ukaona wopiwa tag ndeyekuidentify kuti mombe iyi ndeyani. Saka apa ari kuti zvisinei nemamwe mapostori ari tagged ane tagi ekuti munhu akangoti ndiri mupostori branda ndewe china. Ndo zvaari kuedza kutsanangura kuti zvapupu manje haina kudaro, despite kuda kuti zvisinei hazvo yakasiyana nemamwe machechi anozikanwa epostori anongozikanwa kuti munhu akati ndiri mupostori vanhu vanotoziva kuti kana kuine munhu wechina panapa ndiye uyo haapindirani nezvatiri kutaura. Saka uyo ari kuti zvapupu haina kudaro manje. Ende Newsday recently visited the shrine and observed massive cleanliness. Pepanhau reNewsday rakashanyira nzvimbo iyi tsvene yaMwari and observed massive cleanliness. ningi ndichitotarisa aya manhingi aya ari papa makelites ari papa aya ndikati vakomana tomboti adzoka achifemereka kuti vane mumwe musangano wavasina kuti zviro zvavari kufamba vachitenderera. Vamwe vacho vanotangiroko, vamwe vacho vanosvikopinda nepakati penyu otora ako anobva atidza ipapa potse opedzera ikoko. Kuna hachadzoka apa, hachadzoka kuti makamira sei. Sandachitoti ndonga ndazofuka kuti ndoziva muchizozvigadzirisa, asi tanchiti ko zvamboiswa ipapo sei zvamba zvaita semamwe kuharare pangotsvagwa padhuze nekone yemba yemumwe munhu panogona kuunganidzwa wotoona vanhu vachitouya nemabhini avo nevamwe mamukasai papa maposa iwo uchitoti aiwa tamuka ko mamukasei vambomuka sei musemu aiwa musemu vamuka zvavo uchitorasa rega ndinorasa kuti tiwane mari remumwe munhu ikoko orototorowo rake orasirawo pakona yake sezvaitwa pakona pekuti mumwe munhu agere apa panopesana nenhiki muganhu wetende yenyu patoraswa bhini riri nanika nekuti bhini munokanda mukati apapo taiti kumarabo kare tichikura izvi kwainzi kwamarabo kwausina waiti ukabva kuchikoro taibva kuma2 kuchikoro ukabva ikoko kana usina chinokuvaraidza woenda kwamarabo kwainongwa zvinhu hapana ukangonodai bedzi kwamarabo haushayi chimwe chinhu chine basa kwamarabo waiti kwaivaraidza kana ukada waedze kugadzira motikari yako enda kwamarabo wainowana, kana chimwe inge chimudhiraivhi wainowana kwamarabo. Ndo zvakafana izvozvo. Ini ndinotoona hama yakatomborarama ichinononga hembe dzekwamarabo ichitengesa dzichitengwa. Unononga kwamarabo wowacha wotengesa kuchitungisa kweho maniki
wosona ningi true story votosona mapisi iwayo votobatanidza mumwe muzukuru wangu angozoti mai handei kuumba izvo pavanga vachitsvaga paya paya anga anonga $100 $100 mazuva iwewe mari yange isingairatidza kuti kana maunonga $100 makapa haana kutora kuti anonge togoenda kumba zvikanzi endei mai endei kumba ainonga kwamarapu hakuna chaishai no marapu marapu yedu iyo inoita kuti akadzoka. Right. Newsday recently visited the shrine and observed massive cleanliness and upholding of human rights. Massive. Right. Pepa naure Newsday pamazuva mashomanana adarika rakashanyira nzvimbo itsvene yaMwari ikaona chena kwemhando yepamusoro nokucherechedzwa kwemarights evanhu. Zviri pachena zvanditi massive clean haikona zvinoenzaniswa nevamwe izvi it's massive cleanliness kozoya mahuman rights achicherechedzwa kuti munhu ari kucherechedzwa sei semunhu nekuti dai vanhu vakaonekwa vakagara pamacheya vese naana mai haisi yekuti ingadai tese takati right macheya ngaiswe pasi tese ngatigare tinenge tagara manje tinenge taga zvino iyi pfupi vakomana ava ndokwavanoenda ikoko saka vachizouya voti zvino vanhu vane kuti uchati mahume apa gara pasi ipapo kukanaya ipapo kukapisa ipapo ngakutonhore madeko panapa takati kwaita kachando taichifanirwa kuti tiite pungwe mese munozviziva musi wekupedzisira tinofanira kuita pungwe asi kachando kari kuitika hakasi right. Tine vamwe vedu vane zvipfuva tine vana vedu vatinoda kuremekedza nekuti ndo vabati veupe ndo pamahuman rights ipa kuti munhu ari kurarama sei muri kumuona sei muri kumucherechedza nezvakewo here mumwe munhu muchimuenzanisa sezvaakasikirwa naMwari. Haleluya. Haana kutombotibvunza kuti vakadzi vanoparidza here kana vakazodii kana vane musangano wavo vanomira vachitoparidza wekuti musi iwoyo kana vakangoti vana baba tatakumbira kuti tichivi muchimbodai isi tichitanga zvedu uchangonodai bedzi mune mavanonokera unoona ukasvetuka kudai ndo chechi yedu here inana mai vanoimba vakadai vanosvetuka vakadai vanotamba vakadai vachiratidza kuti zvinhu zvedu zvakadi ndo zvaari kutaura kuti kune mahuman rights mwana harambidzwe kuenda kuchikoro mahuman rights apa pano ibepa rese futi rizere ipapa asi ari kunzi kuzvapupu ndo zvakaonekwa mayuthi edu akaonekwa kodzero dzavo vana mai kodzero dzavo vana baba kodzero dzavo. The Apostolic Churches Council of Zimbabwe, a board that governs both Apostolic and Zion churches, is currently on a campaign to mobilize its members and sect leaders to uphold human rights. Nengo ye kanzuru inomirira mapostori nemazion churches iri pafamba ichikambenera nhau yokucherechedza kodzero dzevanhu. Last year, Mazbaba Ishmael Mufani's church was banned for human rights. hatisiri sitakanyora nezvaishmaeri mufani ava ndo vane vachitora news dzacho vanozviziva zvana ishmaeri mufani.
Last year, Mazbaba Ishmael Mfani's church was banned for human rights abuses, with 2 of its members jailed for not sending their children to school. Kura kapera. Chechi ya Mazbaba Ishmael Fani yakabhanwa nenhau yekukonzeresa kutadza kuita yekucherechedza kodzero dzevanhu uye vamwe vakatendeswa kujere nenhau yekutadzisa vana kuinda kuchikoro. Zvapupu zvaJesu. Saka apa andimaona zvasiyana. Ari kukombeya vamwe vakatosungwa chechi ikabhanwa asi iyi ari kuikombeya manje kuti dai yanga iri siso ingadai mumwe munhu adi atosvetudzwa pamusoro pe haizombosumuka achidaiwo aita zvekutanzatara nekuti siso yacho iyoyo maitiro acho aya ndeyekuti anenge akanyanya zvakasiyana zvakanyanya. Ishmael Mfani ari kuedza kuenzaniswa nesu panhau yemahuman rights. Zvapupu zvaJesu is holy ground in Maushu. One cannot believe that it is an apostolic sect as their style of worship is unique. Zvapupu zvaJesu Apostolic Church vari panzvimbo yavo tsvene. Kungoti madzimirwa generate. Vari panzvimbo yavo tsvene kumahusu. Munhu akaona haangabvume kuti ikereke yepostori nechikonzero chemanamatire avo akasiyana nemamwe manyengetere dzimwe postori. Zvapupu zvaJesu is holy ground in Maushu. Eti zvapupu zvaJesu holy ground. Mumwe panapa haasi kumbonzwisa kuti zvinorevei. Uyu manje kana ari kwaari ari kuti pazvapupu it's a holy ground. Kana muchiverenga musamhanye kana mabata bepai ari kuti zvapupu zvaJesu it's a holy ground. Pana akauya pana anopaziva kana akafunda nezvepano ari kuti kunzvimbo iri holy haasi kungoziva nezvimwe zvinhu anoziva nekuva holy utsvene hwenzvimbo ino haminoti akahuona sei kana kuti akahudzwa bhosi hapana patakamboratidza kuti tinoita sei kana kuti akaprofitwa kana kuti akamboona vamwe vachiprofitwa kana kuti akaona murwere achinamatirwa kana kuti akaona tichinamata hapana. Asi iye akagutsikana kusvikira akuudza munhu ari kuAmerica kuti kuZimbabwe kune nzvimbo inonamatira vezvapupu zvaJesu, nzvimbo yavanonamatira it's a holy ground, yakaiva holy ground. Hari munzwa zvakanaka? Saka unotadza nekupona. Uye akatopona ko. Dai makazombomona akazombotamba dhirizi. Akakunda vamwe mumwe munhu akauya muno muzvapupu haasati akupo anenge kunge richaoma mutezo kuti tsinga runda iri kuti atambe zvino aunenge watomuura anzwa chiveve chese chinouya asi rasta ja angosvika ja ngopfupi ambosvika semwena achiti kuda ndasvika akazeya dhiriza akadhanza dhiriza rasta akakunda vamwe varume zvokutoti vamwe varume vaimusudurukira kuti atambe ivo vasingairigoni asi rasta achidi achitamba dhiriza makamuitisa zvapano paholi yaari kutaura right. The sect has constructed 3 blocks of toilets at the far end of the shrine. Ndachida kuti mudzokorera paakataura neuniqueness. Zvapupu zvaJesu holy ground in Maushu. One cannot believe that it is an apostolic sect. Hanzauvume kuti ichechi yechipostori as their style of worship. Asiri yegadaro vakawanda ndaiti mutaura tata ndine mumwe muzukuru wandaidza baba achiubereka ari kuita masters yake yezvetheology saka ati sekuru chechi yenyu haisi postori kai haisi postori akambotenga ati
bhutsu dzinobviswa mbanza bhutsu hadzibviswi musauye kuna uwanzopepuke munhu ndakambovingwa nemwe ndi Dickson kugweru muchazvirangarira vaivepo ndangomuti he nobva asumuka nobva akwenda ngati unoendepi akona saatumwa nezvapana nakuti uchiripo here upendedze kutotaimira fana kana uchipepuka imboramba wakatidzikasa sari kuti manamatiro avo vakasiyana hanzi zvakasiyana nevamwe. One cannot believe that it is an apostolic sect as their style of worship is unique. Unique kureya zvakanaka zvisingawanikwe kune mumwe munhu pasi pese. Kwaari uyu ndo zvakatoita kuti chinamato chandaona pano chiri unique kuroti chakanaka zvekuti hachiwanikwe pasi pese. Ndiye tikutaura mashoko ake iwe nyange ukati haasi asi ari kukudza maonero aakaita nemanzwiro aakaita nemaponero aakaita plus iye akadzidza handiziwe nekane kuti unenge wakumukorekta kuti iye haazive ndopandiri kuzotaura ndopandozotaurawo kuti tokukombeya iwo ipapo kuti hasi tingateerere upi manje because iye ari kuti zviri unique manamatiro avo. And the sect has constructed 3 blocks of toilets at the far end of the shrine. ini kana ndichichereche vakavaka matoilet mablock matatu kunopferera nzvimbo iyoyo tsvene. indaitofungidzira kuti mablocks aya kushaya mari urombo zvavo ini haatondifadzi kunyanya the first 2 ayo haatondifadzi zvachose. Kana ndichiona munhu achienda kumwoyo wangu unotambura kuti nditarisane naye because ndine nchinzwa kutambudzika nemablok ayo, asi iye akaafarira nekuti aikombeya nekusina. Pamwe manje vanovakira padhuze dhuze iye ambva ataura kuti kunoti zvinhu zvese kana zvichiitwa shandisaiwo brain. Matoilets edu tasvika panapa toaisa kuti right ingade mumwe akati right apa panochereka panochereka mhepo ichienda kupi zviri kusanganiswa panapa kutaura kweuyu kuti zvinhu zvacho zvakarongwa kuroti kana tichironga zvinhu pasangoite kumhanya ngatiitei nemazvo. This has ensured hygiene at the shrine, with most sects using the bush as ablution facilities. Zvakataridza utsanana pane kushandisa matoilet emumasango. Haana kuzoreketa kuti sezvinoita mamwe mapostori zvezvakanyoreka. Amana ndai muchazonzwisisa sezvamunonzwisisa ina. Sezvinoita mamwe anoshandisa inoda kupfuura nepo here haupapfuuri ke napo. Sandora taedza kutsanangura kuti tinorangarirawo environment kuti haidi kuchengetedzwa tichipoluta tichikanganisa nekuti tiri vanhu vari munyika mune vamwe. Satinozvirangarirawo torangarirawo vamwe neupenyu hwechinamato chezvapupu. Haungotarisa isu chete tiri munyika ine vanhu tinoita zvese zvatinoita tichicherechedzawo kuti zvina advantage yei kune vamwewo vakatitenderedza. Iwai mashoko anokosha semanyorero aakaita anokosha. We are not the only people in this village. This is a shrine and we need to keep it clean. We cannot let the congregants live themselves in the bush. At the shrine, the sect is constructed a state-of-the-art administration block that constitutes of church offices.
hatisi tega tiri mukati menzvimbo dzenharaunda, saka nekuda kwaizvozvo hatibvumire kuti vanhu vaende kumatereti emunharaunda sangu, asi kuti vashandise matoireti. Panombonzi toireti emunharaunda toireti emunharaunda ingaita sekuti munharaunda mune toireti yakavakwa inongodondo tauraisa kozi murume uyu haana kumbozozvidaro kuti azviumbidzire. Saka nokuda kwaizvozvo, At the shrine, the sect has constructed a state-of-the-art administration block that constitutes of church offices. pamuzinda wayo kereke iyi yakaita administration block inoshandisa semahofisi ayo. The block that is neatly painted. No, administration block yes, asi uyu akaidefine kuti of what sort iyoyo At the shrine, the sect has constructed a state-of-the-art administration block that constitutes of church offices. Pakavakwa block resvonaka rinoshandiswa seadmin block pamuzinda wavo nemahofisi, vachishandisa semahofisi avo. Hallelujah. Hati muri kuona kuti kana takambotsamwira chairman webuilding nevatungamiriri vedu vachiti ngativakei matoilets, iwe unonzwa sei kana wakambonzwa kugumbukira kuvakwa kwematoilets kana uchiona mwena achinyora izvi? Hati unofanira kuzviona kuti warasika, wakanga wakarasika, asi iye zvino zvofanira kuti zvichikudzora mune vamwe, uye uchikumbira kuna Mwari kuti ndiite kuti ndiinzane nevamwe pakutenda kwangu panhawidzi, nekuti ndandakasarira ndichitotadzisa. Ari kutaura futi pamusoro pemba iyo yakavakwa iri imba yekugara. Iye akuzouya manje ari kuipa umhando hwekuti imba iyo ari kuti iblock rinokwikwidza dzimwe mhando dzemunyika yose. Haasi kuiti inoperera pano, aipinza mumakwikwi nemamwe mablocks. Aibvisa pakuva imba, akaibvisa pakuva block repano kana kuti remumahushu, akambva ati inokwikwidza dzimwe dzemhando dzakadai munyika yese yeZimbabwe. Muri kuzvinzwa zvakanaka kuti imba iyi ari kuti i-administration block inokwikwidza mamwe ma-administration blocks akavakwa munyika muno yeZimbabwe. Iwe undoziva kuti une rako rauri kufungira kuti ingaverengwei. Zvakafanana nepati haisi attendance inoattracta vanhu, inoattracta pazvapupu, ndo zvakafanana nepapo. Haisi saizi futi ye-administration block iyo kana saizi yemba. Pane iye ari mumweya, nekuti akatakurwa nobva apinzwa mumweya saJohani pachitsuwa chePatmos. Izvi ukazvitarisa zvainyorwa nemunhu akatsizinya kudai, akuimagina zvaakanga achiona. Handi munoona kuti papera masvondo nemwedzi, pakapera mwedzi nechiona upfu hwakasara nepoto yakasara nemakoko nemachira asina kuwarirwa nevanoraramo. Ari kuuya kuzoona zvese zvakasara nemibhoti mikuru nemidiki, ari kuuya kuzozviona maari kufungira kuti, nekuti izvozvi pane ofisi yaari kuona maitirwo aya akaitwa. Mwoyo wake uri kushuva kuona ofisi yevanhu yenzvimbo iri holy, kuti dai vambondipinzawo muofisi yenzvimbo inoyera ndamboona kuti zvakamira sei. Saka musi waanouya kuzokukumbirai kuti apindemo, ndobva ndati modii. Apaka vana mai ndimunowanzotanga nemazana akanaka. Mama titodii? Tovaka chii? Azikoyanyerera hanzi. Wakomana. Todii manje? Amai,
munobatana nevamwe kwemaita zvekugara kumwe kugara hakusi kwakushaya cheya nayave kumwe kugara pasi vune maringe neutera ndizvozvo munhu wese unovigawo utera nemuto wakasiyana ihope dzimwe haleluya zvisinei asi hazvidzime pfungwa dzekuti todii muri kuti todii neipapapa ufuti saka totovaka saka zviri kunzwiko vana baba notikuna vamwe baba vanoti kana vakagara pamba vamai vachiti dai tanga tavakawo bedroom ivanenge vangoti haiwa tine mbosha iyi vana vakura baba hazvichabviri kuti muno mukicheni titiini rutii urwu nemi vana rutii urwu vasikana nemajayaya rutii urwu chatitovaka saiwaya matoileti anoti kana wovakwa mumwe anongoti takakura isu tichienda kunini mazuva uya dhanidha muno ndeiko matoileti anongonzi dhanidha zvaainei mahara asi baba vachiramba titakakura kana vakaswera vari kwavari mai vozova vataura kuti tanzi tichere gomba tigopiwa mabhegsi emahara tigovakirwa toire hanzi aiwa kani takakura chingoningira nanhasipo pana mhuri iri kuti isu todii vamwe baba varioti haiwa kani munongorongedzwa zvakanaka isimurutii haisiri apa pachadiwa nhau yerumwe rutii apa rumwe rutii vana rumwe rutii miikoko baba mazvinzwa baba mhuri yati tovaka amen imi matiiwo manje vakagoromba vanyerero vamwe varume vari kuti tovaka baba vamwe varume vari kuti todi koine zvamaramba munyerere chitipaiwo renyu zano inini naona challenge yakakura taprofitirwa nemurasta muonero wedu watanga tichiita unofanira kuchiwandudzwa nekuti rasta aona zviri mberi zvatisiri kuona isusu. Ini ndiri kutoona challenge yacho yakakurisa. Ataura pamusoro pematoilet blocks aya asi haana kupindamo. Akauya munhasi akandopindamo anoona zvinhu zvakadini zvakasiyana. asi mamwe tikuvapedzera nguva because vajaira kazvitsvina-tsvina manyasonzwa kuti mwoyo urwadze kuti taifanira kusvikapo nezuro havanzi. Ndanga ndichiti aona mablocks ari kunze akanaka, asi nhasi akauya akapinda mukati mawo. Kana zuva iroro dai anga akapinda, chinyorwa chake chingadai chisina kudaro. Zviri kureva kuti apa tafunga zano rakanaka, asi tofanira kuedzera pamberi. Mukaenda mutoilet yevarume kaburi kacho kadiki diki kudai, ende mukatoenda izvezvi ane tsvina. Zviri kureva kuti takurudzirwa kuti zvinhu zvedu zvidini zviwandudzike. Ataura pamusoro pekuti nzvimbo ino itsvene, azviona, akatsanangura order, akatsanangura cleanliness. Asi ingava tsvene sei kana kukomberedzwa chaiko chaiko haina kukomberedzwa. Haimbooni kuti inobva papi inogumira papi. Ichallenge kuti yanzi itsvene, nzvimbo inoda kukomberedzwa iyi, miti inoda kuvakwa panapa, panoda kuitwa zvinhu zvakati wandei. Ataura pamusoro peadministration block, isiri ngoti ngatiwake imba iyoyo. Zvakawanda zviri kuda kuti zviitwe pachinhu chinonzi muzinda. Kuti titi uno muzinda hausati wa muzinda.
tiri kuti muzinda, asi kubva zvino tiri kufanira kuti tiugadzire kuti uwe muzinda. Saka kumusangano kwedu tinoti iwe neni tine basa. Amen. Chinhu chandakadzidza maiti aibishop matombo ndipakamukana ikaka. Chinhu chandakadzidza mukereke inoi ndiri kuirana narasta kuti Mwari mukereke muno maari arimo, asi kune chinhu chiri kudini, chiri kushayikwa chinonzi administration, kuronga. Tichiri kuda kuramba tichigara tiri kare, ende hatichararami kare, taakurarama nhasi. Saka ini ndaona challenge pabepa iyi, ndoda kutondoritenga. Tichidzokera kwedu kubranch kwachecheche, ndo report yatiri kundodini, kutondotaura kuti tichiri pasi. Asi kwatakatarisa kumberi, ndomuonera wandinoita. Ngatichitotanga basa kuti uwe muzinda ufanane nemimwe mizinda. Kana takakomborerwa tingatadza nei kuita zviro zvakadaro? Mazvita here. Hallelujah. Amen. Imunonzwa sei? Baba Shumba havana gore vari muno. Nofunga kuda dzakuda kuita 6 months. Even tisatamboenda kuna Rasta tichitaura ivo pano nemashoko avataura aha. Isu tichiti hatiri kuti mwana wesangano anoda kusimbiswa nemi vadhara kuti vana ashumba vachiri vatsva vanoda kutomboramba vachisimbiswa. Iwe kana uchifunga angasimbise mumwe ndiana. Vanhu vaMwari ngatitsvage position yedu chaiyo. Pfungwa dzedu, mindset. Panofanira kuva nemindset shift towards developed zvapupu. Mindset shift. Ikaramba mindset yacho yakafremerwa mufremerwa yakaita wakapenda. Mwari vachiitire zvakanaka. Vataura zvinhu zvakawanda Baba Shumba. Nofunga tese tazvinzwisisa zvakanaka. It's a challenge. Nauya ndiri kuda kuti mumwe panapa tatomunonokera kuti anamatirwe mvura yake aende kumba. Asi nauye paunoswera nepaunogara paunonzi unombotora imwe nguva yako uri inofanira kukukosherai vana vaMwari. Panhu panonzi iwe unogara kana wakakwana ngapakwana. Saka kana takutaura nenhauye paunoswera nenhauye paunokoshesa, isa mind yako yese ipapo zvakatsetseka. Haleluya. Amen. Tinokutendai Baba Shumba. Dai painanga achinyora manotsi. Baba moyo home aya. Mazvinota. Yeah, because izvi zvinonyoreka amundanda kutobudisa kadhaire kangu kuti izvi hazvizvongonzwa chete. Zvinoda kunyorwa. Amen. Kuti right. Tanga tichaura pamusoro pema art administration block. Asi iyo iri imba. Handiti? No, IT is state of the art. Yes. Ndopatataura zvirimo zvakamira sei. Ukapindamo unogutsikana kuti ufungidzire kuti ungaise hopemo panze pari nani. Ndinombotenda ana mai tinorwira sha vanopedzisira kubva pano nekutanga kuzouya pano vanopinda basa nemabhodho anosara aine makoko umo kuasuka tisati tamboni ngapave nemashandukiro anoita pfungwa dzedu kuti zvigotiitira zvakanaka tigone kupinda patiri kupinda. Madhoo iwaya
ndaitaura mazuva apera ndichiti mabatiro amuri kuita imbai anenge akundirwadza, haachaiti zvakanaka because kune chirikadzi, kuna vana mbuya, kune vamwe vasingawani mari vakakontributa zvakasimba kuti imba iyo idi vanzwisisa basa rayo. Saka vanoda kuti zvichengeteke, tiende pane chimwe, asi kuabusika manje kwayakuitika hakuchafadzi. Right. Ini ndiri kuona kuti mastandards ataseterwa nemurume uyu, aseta mastandards ari kuti iwe uri form 6 apa iwe uri form 4 uri form 2. Saka na akudaro achiti tawana munhu weform 6 ndo zvaari kunyora. At the campsite, some trees were spared and act as street lights where electricity bulbs are hanged. Panzvimbo iyoyi imwe miti yakachengetedzwa inotoshandiswa sema street light kuti pabake pachisungirirwa mabulb emagetsi. Haleluya. Iye akanakidzwa manje nekuchengetedzwa kwemiti. Handimoziva ndichimbopopotera indino munhu anobata demo ndezvongoti bedzi vanhu tinoda kungochengetedzana kuti zuva rinyure, but munhu anobata demo ini mwoyo anenge anditema mwoyo chaiwo kuti muti kuzazavara here wakumana miti inoda kuchengetedzwa. Miti haudestroy zviwanikwa zvakasikwa naMwari kuti zvibatsire vanhu munyika, hazvingoba. Saka muchiona vezvimwe zvinamata kuti kana kuri kuuraya huku vane muurayiro nenhau yekuti mune upenyu hwakaiswamo. Saka ungobati uchicheka unge unotofunga pamusoro peupenyu ihwohwo uchizvikoshesa. Ndo zvavanenge vachingoedza bedzi kuti usambva wangoita semunonzi pane upenyu hwakaiswa pana Mwari kuti zvigoraramisa. Saka iwe kana wakubata woita uine murangaridzo wekukosha kwazvo. Kana nemiti upenyu yakasikwa naMwari kuti ibetsere vanhu, kana wakubvisa kana wakutaya nezvayo unofanira kufunga haikona chaka uye neti ndane hipi yakadai handizvo. Saka panapa vairumbidza kuchengetedzwa kwemiti. Iye ari kubva ati akanakirwa achiona munhingi mumasanzu mumabranches muchibuda tumalights zvakamunakidza varume simba inotuba vanamukoma simba inotuba vanababa simba inotuba muchuru simba inotuba idzaone simba inotuba amaone kushanda koga ariraone kumuka koga iweone kubata koga imweone kushinga koga vanamukoma simba inotuba idzakushanda simba inotuba simbe wanetsa simba inotuba sirevaramba simba inotuba idzakushanda simba